Na cancel again. Alamu ndondiunzwa kuti gagara basi ndotanga kumuti what inini pandirika inyaya ikatongoitika ndofana kuzvisolva ndofana kuzvirwadzirirwa ndofana kuzvifadza futi ndiri zvese ndichibuda neanza yachoni saka this time ndakatongozvitambira kuti ndozviripo ndozvitongoripo ende munhu anenge angotasa vasenga vanenge vanotasa ndikasauya nemvura kusaka sister ndoita sei hapana mvura ndotongoenda mvura kuya guys ndakajima mavhara taita kujima kubvisa pain what zvese then obviously zvakandi affect and I won't even lie to anyone so zvino affect zvafana kuti munhu yokati wadhuma munhu definitely unoto affect chaizvo ina angwana udhuma munhu anautsika munhu but the feeling yekuti ndakafamba nemota munhu anga pasi pemota so but wanasenge same musingambondibvunza kuti sister are you okay pamoyo penyu muri sei izvozvo hatinyanyi kuzobvunza asi tikangoti mamuka sei mukati bho gaisika musadera mana mombozera kuti pandombe ndochiredogona kuti kugwadziwa nezvinhu zvese zvaitika mutaundi muya mai muchiziva kamai musingazivo hatisingazivi moziva kuti chilaptop changu chandoshanda chakubasa chakadonha pamusoro pemota ruviri hatizivi nestress unokangangwa guys like zvinoitika teningoti sister vakauya vakatipa basa tikashanda vakatibikira tikadya bho zvese zvimwe zvada mabasa ndingayoneinaso ndosaka paipa muchizonzwa nchitira ini ndatosendaunamba and the way andeichotavagara nchitaura naye kuti da kuenda kukombaka it's not like a way excuse me yekuti ndikuzvonda mbuya vanoziva navazenga kuti kuzvonga ndongozvitaura ngwa video ka you guys you are supposed to know kuti akazoenda kukomba iko ndakaenda sei because definitely you know kuti I've been documenting nyaya dzekuno kubva meno last month iyo saka mukazongona pamwe aenda moza akaneglect gogo it's not like that but ndo some of the things amunofana kuzongonzwa maybe ndinenda zokupa mwenini personally wo kana kuti physically kana kuti mentally ndogona kuzokurirwa umwe musi you never know ndiri munhu amen asi ndakazwa vabereki vangu because pane pakambogwara mai vangu makumbo handakwasanda novaona pandada kuti novaona saka ndizvezvizvi dzimwe nguva ndechimbovafuaisei ndada kuti novaonawo kuti ndihoti makumbo akapora here ndangu akapora still the fact yekuti vakambondiudza kuti makumbo akambovagwadza ndifana unovaona ndotozoziva kuti vambeu vakatengawo ndikavapaona kuti 10 kg chembeu chaicho chinobva kwandiriwo ndo vamwe vangu kufarawo saka mvura mai manje pamwe nenge yakuda unaya saka ndechibwafunga asi ndatanga ndambonona vatete maidrasira ndo pane pasura ndakatirairweko saka ndozvezvimwe zvinhu guys zvekuti that's what exactly affected me ndakatombopenga I think ndakatombopenga zvokuti mwana anochemeya rohwari kurowevezvikanzi musikana ndiye akabhandudza but vanhu vese mwamboramba vakanyara musikana mubhandudza zvikanzi anga akavata pasi pemota akati ani zvikanzi uyu saka uchiudzwa izvozvo ungonzi uyu anga akavata pasi pemota yenyu pamadhiraivha anga ari pasi pemota I think ndakafenda pasi pemota saka manje ndichimunyangwe ndaimuona kuti uyu ka takatanga kufunga kuti hau maona manje kuti azoita chichaita kuti andovata pasi pemota ndakagasi handikunyepera I was traumatized saka think ipapo ndakatanga kupera simba makumbo ndatopinda pera simba makumbo ndakatobata zvimuriwo zvandaida kubika ndikatozvisiya ndikati ndachakwanisa kana kubika think ndakutogwara ndakabva ndatora chisturu ndo yakaita pilo yangu for the first time vasaka kuno asarambovata paruwazhe kudero bva thingi handitozivi apuno handitozivi kuti chakaitika but handozani chokuti vana uyu vakazouya ndatodii ndapera simba pepe ndavata pakati peruwazhe pasi chaipo ndakatora chijira changu kujira direct ndikariwadzira pakati pasi ndo zvandakaita kwete ndakatotora rese ndobva ndariwadzira ndobva vana uyu vazouya vana vazenge napangi vazouya kuzodya ndobva ndatova kuti naivazenge zvikunzi mwana anga ari pasi pemota ndizve vakatotanga pamamune mota papapa nemota yeyi ndopaanga akavata muzasi memota ndomaenda kundovata saka ini nathingi handizivi kuti zvakandiita sei but chandozani chokuti I was affected zvokuti ndakatoshaya ndodii ndikatanga kuhuta ndikatorwara zvandisina tohwisa panguva icho because panguva iyi ndanda kutofungwa ndatsika munhu
ndozvandanda kunzwa personally kuti ndatotsika munhu saka I think zvakatosta wese because pandakabva kunoka ndatofamba mbichana zvangu ndo ndasvika pashedhi yambuya umwe muzukuru uyu wanga asara kwachiti avese mota nditi ndakasvika akavata patinopfuura nemota paakawadzira rupasa akavata ipo ndikatomulidzira bhira nditoti saka naiwo zvaunoramba uri papo ndodi ndokutanyanga yakondoita sei saka manje nekuda kwaizvozvo zvazvaitika ndikatanga kuda kubatanidza mhedzi tikati saka chii chanyasoitika nhasi nandichawisisi kuti pafamba satani here kana kuti chii chaitika saka I think zvakazochindi-affecta times 2 zvandi-affectezvo patakazoti ndinzwe because inini ndakangofunga kuti pamwe uyo atovata because normally tichichera mvura anovata by 7 o'clock anenge atovata pamusi anga aripo ina ndakwasa kutaura any comment kuti ngaende unovata kana kuti sei saka ndatosvika kumba ndakutotanga kutofonekwa nevanhu vachida kuti vabvisewo zvanenge vada kubvisa zviya vachitibatsira ndaitoanza koo yangu indozoona after dzatokuma to 1 dzeusiku am ndobati kana iri Friday ndobati oh my god zviri sei guys nhasi is like I said pavideo yedu tachita yekuplaster toilet kuti tine story time yedu yatinabva taita and this story time ndofunga yakaitika about 3 weeks ago ine mari vazenge ichokwadi chaita kuti ndiuye nevazenge yekuti pakaitika nhau iyi vazenge vakanga varipo ndakambofunga kuita ndega but ndikati ndikaita ndega futi unoziva vanhu pasocial media vanotaura kuti pamwe kunyepa kana kuti chichichi saka zvakaitika ndichatanga ndataura saidi rangu inini remaitikira akaita zvinhu vanhu vanosimboti budisai vana pasocial media inini ndikati aiwa vanhu vanonetsa mbuya futi bvatataurira mbuya vakati azvonetsawo shuwa ndiva ndarespecta chiyo decision yavo tese tikawirirana kuti zvazviita kuti tibudise vana pasocial media mind you kuno kwazukuru vatatu handiti saka vatatu vacho pane 2 zvikomana vanhu vazhinji vanongoziva kuti vakomana vane musarinya zviya kana kuti zvimusikahwa saka hondo iyo patitori panapa tatida unoitika histori yedu pakaitikira nyaya iyi panapa ndopa pane hondo kana kuti vamwe vanoti hovheni zvondo zvimwe zvitina zvamukutoona zvese izvi titori pahondo yachoni saka tainama saka musi uyu ndorememba kuti achazochicha takatanga taita uku ndobva tazouya pano ndobva tanga kunama hondo but pakunama hondo vazenge chii chinoshandiswa pakunama hondo panoshandiswa mvura nedhaka saka zvinoreva kuti inini ndaifanira kunge ndichinochera mvura ini nani natsindo nekamwe kakomana kanokubatsira kubata zvigubhu ndo zvaiitika saka takatochera usiku nekuti masikati kune kuchinzi kune line ndizvoka plus nemombe ndakakuratidzai zvakare mavhidhiyo akuti kuti pateta zvekuexplaina izvo vanangu vachiziva kuti nyaya dzose kubva kupi so izvoiti tine madhaka because arona tikachingobva tamboita story time yachoni kuitira kuti zvinge zvichinzwisisika maybe kuti andotaura kuti pamwe ndaudawo kuenda kumba kana kuti I need to take a breather zvechibvirawo kupi zvakare because I'm also a human being ine mairi varizvazenge saka I think vamwe vanozogona kukanganwa kufunga kuti koye ari kufilawo sei panguva iyi pamwe vanonge vasingatozivi kuti ndo zvakaitika panguva yechiproject saka manheru takanochera mvura isusu taichaisa kuchera mvura dzedu kuma-10 usiku kana kuti kuma-11 dzeusiku saka zvisinei vanhu vazenge vaitonama napangi vachina mahondo yavo tikatombovabatsirawo asi usiku vanenge vakuisa ndofunga mufudze nekuvesa huni kuti vadzirindire dzichipera kuti asei kupfuta saka vachiita izvezvo papasara kuti tichitora vhidhiyo taiti vaisa mufudze pamusoro paipai ndoyatatasarwa nayo batatombochira tiri kumba takutoda kutobika tasati tatobika actually tichingozorora kuti vana vazenge vaenda kunotora mufudze nemabhara because vakanotora mufudze kumba kwavo saka vakaenda nemabhara nezvisaga ndo zvakaitika apa ini manje patikazonzi avadzoka tikati famba ndikandopekutanga ndakatombofamba ndokukanganwa kuti toda malights emota because hatisina malight aya mabhatiri anga apera mumalight edu atishandisa plus anga asingaichaite kuti tivheneke usiku ndikabva ndatombosvika padhuze pahondo pepe ndikati but tovheneka sinei kuti tinge tichitora vhidhiyo yacho natida kutora yedu yemufudze wedu ndobva saka ndikandoti ndotora mota here bva tonzi atore mota ndokuti tione kana ndodzokera kumba notora mota but kumba uko kwakwasara kangu kamukomana futi kari grade ECD ndizvo kana kuti grade 1 uyu kadikana ECD ndiye anga ari kunoku uyu mumwe wacho nanga ari grade 1 saka uyu anga atouya kuzoti uchanzi chiuya aite yakusamufudze
ndobva tatotanga kutofamba chiuya plus hatichazoti chataifana kuzotambidzana nekututunura mvura ndo zvimwe zvataifana kuita panapa tichibatsirana bcause panapa hapana munhu anga achinzi basa nderemurume tese taingobatsirana kuti kuti basa ringe richikasira kupera sa uyu ari grade 1 manje akatumwa unzi china unovadana ndiye anombotibatsirewo asi anozokasirawo kundovata tongomusira kundovata zvisinechi ndobva tatoti atauda kuti chibike tatobika achazoti raise kuti sadza musi wachoni ndobva tatoti manje tikaenda tese uko anosara achishukudzira ndiani plus mbuka dzawo dzokunoko dzorya chikafu dzinodya zvokuti saka panoda kutorindirwa ndobva ati mukuona musi uyo ndakatozoenda ngozi imagine dai zvaazoitika izvi ndaizodii zvo zvatatika bcause kakomana kakati kurei kakamboti uyu ari ukokoko ngauye kuno asati akabata light apa indouya ikoko asi dzadza kuma11 mind namwe tikaenda kuma11 kuma12 ina haikwanisi kuti kune mwana wababa ekera inda unovata asi zvinoitika kuti hazviiti saka inenge unongotedzerawo zvinenge zviripa panguva yachoni with me handina kana problem nazvo but panyaya dzemakamera ndaitongotaura kuti handikwanisi kubusai makamera but vanga vakuzviziva ndizozivi kuti musiku uyuyu chii chakabata mwana uyu handiziviwo asi tapa hondo chichita kutanga kutotora vhidhio ndakumona mukati iwa haufaniri kungoti uri mukati mevhidhio hatidi kubudisa mwana saka inini ndakatofunga kuti mwana wete sei waenda kumba plus dzadzanguva dzadzainda tatadza kutoita kuma12 dzeusiku ndobva chi mwana wayo handazombomuona pavhidhio isusu kutorova mavhidhio kutopedza kutozobvisa mavhidhio edu ataitorova yaya takangoita about ndofunga 8 minutes but ati ngatitongosiyai asi malights anga akubatsira kuti sei kuti titutunure mvura because kubva pekutanga kusvika pekupesera patikaita zvehondo uye nekuchera mvura dzemadhaka taivheneka nemota ndopa taivheneka kuti tichitutunura because ndousingachaoni zvimalight hazvishandi zviya ndobva taita sei takutanga kututunura mvura nambuya paya tikututunura zvedu zvaitiva 11 saka taitutunura tombotoranya tese sei isati ndauziva kuti mwana waindepi personal hangu ndotozviblemawo maybe because pamwe ndaifanira kubvunza but ndingoziva kuti vazukuru vani vambuya ndichingoti pamwe vari kuzivawo zvavanenge vachase vachiita saka nyaya idzodzo dzozoinda kunyanya kwazi handipindiri kaudii zvisineiwo tapedza zvese dzatokumapasi tikorufu manje tapedza vana zenga vakutosara vachiti takutsvaga panokuda neutsi payapaya muchizonama ende kati ina handichakwasi kupinda da kuti ndakunobika muriwo this is past 12 mind you amana tato past midnight ndazomutsa mota yangu zvakanaka zvisineiwo pamwari musi vakanga vaneni pandikamutsa mota ina ndonga ndakangomutsa ndakangonanga ndambota zvandinosimboita zvekuti ndomboenda sure ndaenda sure ndozomboenda kumberi uko kuno kune vazenge ndozodzoka ndakadaiwo so ndakangonyumwawo musi uyu ndakangoramba ndakadzoka ndakaita straight kudaiwo saka kureva kuti nyange ndakarivhesa mbichana but handina zvandakakwanisa kuita sei kuti ndinge ndichiguma kana mwana anga ari pasi pemota inini according to zvandakazotindinzwe because inini ndakangofunga kuti pamwe uyo atovata because normally tichichera mvura anovata by 7 o'clock anenge atovata pamusi anga aripo ina ndakwanisa kutaura any comment kuti ngaende unovata kana kuita sei saka ndatosvika kumba ndakutotanga kutofonерwa nevanhu vada kuti vabvisewo zvanenge vada kubvisa zviya vachitibatsira ndaitoanza call yangu indozoona after dzitokuma to 1 dzeusiku am ndobva kana iri friday ndopatanyanya kunonoka kupedza basi takonopedzana kuma 1 am papo kotoziva kuti vanhu vanenge vatese vafuma vakazorora ndotozoti mwana anochemeya rohwari kurowegwe zvikanzi musikana ndiye akabhandudza but vanhu vese mwambura vakanyara musikana mubhandudza zvikanzi anga akavata pasi pemota akati ani zvikanzi uyu saka uchiudzwa izvozvo ungonzi uyu anga akavata pasi pemota yenyu pamadhiraivha anga ari pasi pemota I think ndakafenda pasi pemota saka manje ndichimunyangwe ndaimuona kuti uyuka takatanga kufunga kuti hawo maona manje kuti azoita pasi pemota sei chii chaita kuti andovata pasi pemota ndakagaisi handikunyepera I was traumatized saka thingi papo ndakatanga kupera simba makumbo ndakapinda pera simba makumbo ndakatobata zvimuriwo zvandaida kubika ndikatozvisiya ndikati ndachakwanisa kana kubika ndathink ndakutogwara ndakabva ndatora chisturu ndo yakaita pilo yangu for the first time vasvaka kuno asarambovata paruwazhe kudero bva
think handitoziva kuno handitoziva kuti chakaitika but handitoziva njokuti vana uyu vakazouya ndatodii ndapera simba pepe ndavata pakati peruwazhi pasi chaipo ndakatora chijira changu kujira direct ndikariwadzira pakati pasi ndo zvandakaita kwete ndakatotora riri kurese vandariwadzira ndobva vana uyu vazouya vana vazenge napangi vazouya kuzodya ndobva ndatova kuti nevazenge sikunzi mwana wanga ari pasi pemota ndizve vakatotanga pamamude mota papapa nemota yenyu ndopaanga akavata muzasi memota ndomaenda kundovata saka inini I think handizivi kuti zvakandiita sei but chandozana chokuti I was affected zvokuti ndakatoshaya ndodii ndikatanga kuhuta ndikatorwara zvandisatohwisa panguva icho bcause panguva iyi ndanda kutofungwa ndatsika munhu ndozvandandakunzwa personally kuti ndatotsika munhu saka I think zvakatosta wese because pandakabva kunoka ndatofamba mbichana zvangu ndo ndasvika pashedhi yambuya umwe muzukuru uyu wanga asara kwachiti avese mota handiti ndakasvika akavata patinopfuura nemota paakawadzira rupasa akavata ipo ndikatomulidzira bhira ndoti saka naiwo zvaunoramba uri papo ndodi ndokutanyanga yakandoita sei saka manje nekuda kwaizvozvo zvazvaitika ndikatanga kuda kubatanidza metsi saka chii chanyasoitika nhasi nandichawisisa kuti pafamba satani here kana kuti chii chaitika saka I think zvakazochindi-affecta times 2 zvandiaffectezve pandakaramba ndichinyasovhunza because ndakaramba ndichivhunza ndikati alright iwo wati wamuona pasi pemota mota yangu yange yaenda kare saka mazviona sei kuti anga ari pasi pemota because ina handisi kuzviziva besides handinamboexpecta kuti mwana yanga agara uko kuma-12 dzeusiku handiti handinambozvi-expect because normally sisi kuhondo toshanda vanhu vakuru uyu tinosvika avata kare even uyu anombotibatsira zvigubhuka atototi nzvenga utondovata saka handinambozvi-expect ndokosanzi mwana anga ari kwakavata pasi pemota ndobva vatoti anga atoitwa pamba mavhiri chaicho imwe mukatoenda kudaiwo so motomuona kuti anga atorapa ndopatatozomusa sikatoziva kuti anga aripo akazozisika mwana kuti anga ari kavata kuno natindo ndi anga kumutsvaga ka imi makazoziva sei kuti ndopaanga akavata takazotarira tikaona papakamira mota nepaanga akavata muvhumu munoonekwa kuti munhu achiri pane chinhu chachirapa ndopatakaona kuti paanga ari pakatoshata nekuti ndo akatouya tikalaita nelight titomutarira. Makanomutarira kupi? Apo pamakamira nemota. Pamatona akamira ipapo. Akatovata. Akavata ipapo. Ini guys andikunyembera ndakatanga kuwa sekuti ndatsika musoro ukatopwanyika ukatodii zvakatanga kuwa. Ina ndikunyembera guys ndakatombopenga I think ndakatombopenga zvokuti ava vakasvika nofunga vakadla sadza ravo andinakana kuti ndikatoti handisukuna kana kuda chinhu ndobva ndazoenda ndikapoiwa naTindo achiti sisi handichovata pandakatsvaga kuti kati vana vasenga vatopedza kudya zvikanzi vaenda kare think vana mbuya wangu akutondovatawo zvakare ndobva ndanovata but handingati ndakavata ndakangopichika ndikafenda futi ndofunga ndikangobviswa pana ndofunga handitozivi kuti ndakavata chandoziva ndio ndakamuka makwana acho makuseniseni by 5 ndatomuka ndofunga kuma 2:5 ndanamuka but pandakamuka maziso angu anga akazara misodzi saka zvoreva kuti usiku hwese ndakavata ndichingochema ende mosa zvazvinoita kana zvaderoka unogona kutozorota uchitotsika vanhu kana vakawanda ndozvakatoitika ipapo ndobva ndatorota manje hope ndichipwanya vanhu ndichitovatsika nezvinhu zvazvaitika guys ndakagwadzwa I think chimwe chakazondigwadza ndechekuti panhau yekuti ndichinyatsowana discussion ndaida kunzwa kuti azovata sei pasi pemota guku vakazoti aiwanga ari kuruzhowa I think ndo zvamwe zvakazondiaffect kuti koziva kuti ari kuruzhowa amwe kuti anga ari pasi pemota saka ndandane confusion saka ndo zvazvakuitika ipapo I think saka mangwana acho ni following day ndakangomuka I remember taifana kuzochera mvura that day rekuti mupese kuforoma nditi zvitina zvimwe second batch bhozi rekutanga zvazvatsika nemombe ndobva ndaita sei ndakamuka 5 am ndakaenda muchiredzi town ndakasvika morning ndodzichiko iri morning gown ndakasunga drying towel chairo ndoranga ndakasunga pandasingaoni handizoti ndaenda kupisha ndozanje kuti ndakangosvika pagomovhila pamaikabanda ndobva ndakasvika makuseniseni kukatanga kutonaya ndobva ndatanga kudanzira Tindo ndichichema guys ndakarwadziwa handikunyembera ndakagwadzwa wasvikapo kuti ndasikachazoi ndeita sei but usiku hunonga pana ndakavata ndichirota zvise ndakasvika pakubatwa neobgaro ndakamuka ndobva ndatanga kuva ndoenda kumba kuna baba namama iri kwaguti kwedu ukoko ndopfungwa dzekutanga sandakafunga but pandakafunga saizvo ndakabva ndati ndikaenda kuna baba namama ka
vachanditi nesituation yaitika ika obviously vabereki vanogwadziwa vanogona kuti siya project ibvako zvinogona kuitika ndo zvandakatanga kufunga izvi ndo vandasaka ndoitaita sei but zvese izvi ndaizvifunga ndichifamba ndichienda kuchiredzi ndo pandafunga number 2 situation yekuti alright ndikasaenda kumba kuna baba ndakuenda kuharare vanga ndikaenda kuharare that's the same thing futi ndosvika navashington ndovaudza kuti saka zvanetsa siya izvi ndo zvese izvozvo ndo maansa andaita sei andaiwana ndobva ndamboti I think ndogona ndakwavatete maidhirasira because munhu unoseka anofara vanodii vanoita kuti even kana une stress vatete maidhirasira vanoita sei unotombokangamwa ndobva ndandoita ikoko here kusaka kandodii ndobva ndati gandise fuel ndinde kusaka ndiona vatete vangu but zvese izvizvi vandafunga kuti vatete vanogona kuzondichemera futi kuti dzamere vanga kuna sekuti ndo zvatoitika yeti asiso zvaitika saka inini manje ndakatanga kufunga kuti I think chamwe chakazonyanya kundiafecta ndechekuti ndakatanga kufunga zvekuti like maparents angu anofungei ko ava vanhu vachokwata tiri kuno vanozoti sekuti wakachekeresa mwana wevanhu ndo zvandakatanga kufunga manje kuti ko kuzoti community inoti kudii kwenza hama yacho makapenga munonza kana kuti dhona kunogwati zvese izvozvo zvakatanga kuuya mupfungwa mangu but timwe futi manje mazuva iwo vamwe vaivhunza kuti nyaya yemadirwa ndikuti andibota back forth nyaya yemadirwa aya akanga atoibva tachoti amangwana totoshinya madirwa but zvese zvakaenda mudono because ini apana ndakutopenga pfungwa dzangu saka chimwe futi ndonga chakaita kuti nditi put off ndechekuti inini pandiri kufunga kuti ndandatsika munhu ndandakutonzi uyamuteste madirwa ayo atodi aita saka I think panguva ndakafila kunge like ndofunga pandiri ka ndofanira kunge ndiri munhu anofanira kunge achange dombo asingawiwo kuti ndo wasei kana ndikagwadziwa azvitariswawo izvozvo I think ndo zvakandigwadza because ndaita experience kuti pamwe chazogara pasi tinyatsotaurana tese navazenga vakatoti azvaitika but ndo zvaitika but at least tikufanira kuti hapana ti adzikwa saka izvozvo chiri kuti ndizama kudigesta pochinjwa topiki vandotaura kutaura zvimwe zvinhu I think panguva yacho maybe yange isiri right time yekuti zviitike izvo saka zvakabva zvauya zvese zvikandiafecta ndobva ndanomudza tindo for the first time akamuka ndofunga kuma6 am ikokoko ndamudedza mbva agara pasi she was very helpful akangogara pasi tinda anoshanda pagomovhila pamaikabata pandoreva ipapo ndikotangamuudza zvazvaitika but sandasvika pagomovhila ndakatanga ndatextira vanhu vari kuvaka izvo zvitoilet nekitchen yambuya vari chivhimi ndakavaconsider first because previously pane zvakambenge zvaitika behind the scenes there are a lot of things zvatinombodzira nazvo nani navari chivhimi kana counseling chaiyo vaya vanokwanisa kumbondiudzawo so vachindidzoredzera pandine ndangorambawo ndaramba asi dzimwe nguva munhu wandokwanisa kuteerera zvavanenge vachitaura vari chivhimi zvakare ndobva ndavasendera message makuseni luckily vakapindurawo chekutanga chavakandibvunza vakati pane watsikwa here ndikati hapana pane angakwara here ndikati hapana ndobva vanditi please Sharon zvakaitika zvakaitika zvakutaura zvese but you can take your time asi usasiya vanhu gogochisari ndo zvavakataura ndo mashoko ndiri pagoronga ndo mashoko akataura saka nditi but ndakangokonzera zvese izvezvo inangu nhasina pfungwa dzekuti ndoda kuvasiya nenyaya iyoyo but right patime iyoyo I think I was thinking about me my well-being yacho kuti saka inini ndochasei ndobva ndatangofunga kuti alright society chati kudii social media pamedia vanotaura zvakawanda vachati kudii munhu haasomboisi kuti pamwe mwana watita musarinya akanovata pasi pemota kuma12 dzeusiku hapana izombozvisina saka inini zvese izvozvo zvathingi zvakandivhiringidza pfungwa dzangu zvandivhiringidza pfungwa dzangu ka ndakagara for a long time ndingoipo pagomo ndikatoti let me bath natinga kati achidzoka yako unovata because izvozvizvi I think I should just go somewhere muslim kids but ndakanogara kunhikirikini sorry ndonga video yedu inenge nemaungira because kune mhepo ndakanogara pamberi pechikeni ini nechikeni nepizza kubva na7 am kusvika na1 pm ndopana ndakagara muchiredzi bva ndariona kuti saka ndoita sei pana kozurwa ndinasina kudla zuva rese bararega ndotenga pizza ndakanotenga second from last size anova nemabhokisi madoko chichichi saka ndovonga ndakanotenga extra large yakandizwa kuti inenge cheese chii yaiva cheese handizoziva kuti cheese ndichada kuiona here pizza mukati meupenyu hwangu kwete
chandoza ndechekuti ndairwa kuti ndikutsenga asi handizi kuziva ndikutsengei. Alright. Ndairwa senge ndikutsenga gavi rere sina moza makave kumusha yatinomboshura kama mabhabhurika epamuti asina muti ndo zvandaiwa. Alright. Asi pisa inofanira kunaka. Ndakasvika pakupedza yese asi handitozi kuti tizoti chaiva chii chandaida handizivi. Ndoba ndandobvunza nomboita zvekuchinja mari kana naye ndomborovhunza kuti ndeipi area ndingaenda kana kuti muhipo kune like resort ndo pekutanga pandakafunga kuti hipo kuti kungaitwa zvema like tourist places yakati kwete. Ndobva ngoti wandipa imwe suggestion yemuchiredzi munhu kati that's the same thing ndingosangoita sei kungoenda pagomovhira ndinogara but manje pana ndiri muchiredzi munomu I was feeling like pamwoyo pangu pari kupisa. Saka ndainzwa apa pangu pachitsva. Saka the entire night kusvika kuma1 kuko ndaingotsva pamwoyo. Then I started driving ndichingoinda ndakainda kusvika ndanobudira Gweru. Gweru paya ndakangodhiraivha ndichinda handizivi ndaingoindepi because ndanoona kuti kwese kwandikufunga ndiinde kwacho ndanobudira Gweru ndibva ndaita 2 days down ndibva ndadzoka. Ndobva ndati alright ndamborefresha but ndisingoswera ndingori mutauni zvangu kubva ndaita seva ndatega ndichise ndichidzoka vari chifumu zvavakabva waita vakabva vatoti munhu atomunzira ndompa tikatozosvika tikatosangana muchiredzi. That's the day yandakaita live stream yandaifara kuti tasvika 500 panguva iyoyo nyaya iyoyo yange ichiri kuti affecta but hapana akazviona. Musi wandakaita live stream ndakapfeka dress reblue handifungi kuti pane munhu akambotozvipika kuti pane zvazvaitika zvazvandiaffecta wasvika pakufunga kuti I think ndakutopenga. Saka panguva I think futi pane panguva ndaida kuenda kumwe mwana watete wangu ari kuno kuchiredzi but kwese kundaiconsider kuti if I'm gonna be with the people and hama dzangu dzese dzedze before I know it pamwe vanhu vachafonerana kuti pamwe neyakubuda chizimaisheni wakatsika munhu yet asiri izvo but ndini tiri kuaffecta ndichifunga mupfungwa mangu kuti ndatotsika munhu nekuda kuti mwana anga akavata pasi pemota. So this time ndati you know what I want to be by myself asi dange ndiri kune mumwe munhu. Saka like ndingotsvaga kundienda kupi dai mungundu ndaiziva kuti pachaipo ndaingoendawo ndo zvakaitika apa. Ndobva ndatodzoka pa ndakadzoka ndakufela zviri nani ndisina that thing chaipisa but zvinoitika manje ndizvokuti ndandane fear yekuti ndikadzokera manje what if mwana wayo akanditira futi ushuno kunovata pasi pemota. Ndo zvandandakufunga at that time vandakangozvishingisa ndikangoti you know what kana Mwari akamboita mwana wayo anga ari pasi pemota apa ndikaenda I may not this but ndakameka sure kuti iko zvinezvi handitombonyange zvikanzi 1 am kana 2 am zvikanzi muta mota ndomeka sure kuti pamwe chatanga ndatasa here but usiku uhu pamwe hatina kutasa nekuda kuti mashandiro atingoita toziva kuti vana vanofanira kunge vavata paisepi. Saka handizozivi kuti yanga chava negligence yangu yekwati chaitika apapa ndo zvandanda kuchifunga manje kuti amana ndonzi ndatsika munhu here ndipa project with all this vein zvaindira mudondo iri ndo zvandanda kufunga. Ndobva ndazofona mangwana achoni ndakabva zviri nani chivaudza kuti ndakauza kuti ndiri mutsovani. Mbuya akatondoda kuuya kuzokuona ndikati don't worry musauya kuzondiona mutsovani ndongove ndokudzoka mangwana ndakutonzwa kuti ampi angu atoone BP. Ndozvanzi vakotori kwanikwa maitadiwa maitadiwa ndobva ndati chidzokera nefoni yacho kwamaitadiwa because apa zvandakutika ndafunga kuti manje ndichafunga ndakakutizai nemari dzenyu dzekuyuka dzezvitina asi hamunombozvifungera saka maifungei taura chokwadi isise kuona kwataitaitaka taida toona kuti stiro stress matobatwa nayo because patakauya kuzotika sadza makatonyatso kubvunzisisa ini pandatoona kuti zvinhu zvatobata sister chero indakatozviurondedzera upange kuti sister uri kuona kuti wabatika zvisingaiti. Saka nyaya iyo ndakatoiona kuti yakubatai chero nesuwo yakatotibata because pane munhu nepaye pane mota baba asingatoiti baba hamba satani. Asi hambofunga kuti handitozivi I think up to now handitozivi kuti saka ndakadzoka sei musamoti kuti handitozivi like
ndikazvifunga kuti nyaya iyo ndikangoifunga ndo wauda uchema chizombofunga but zvakaitika seizvozvo but still kana ari satana ndingati I'm still not yet safe but ndofana kungoramba ndichingoti zvinamati because ndinotozoti Mwari makanaka ndabva kuno because hauzivi ndosapepa ndichizoti munhu akandibvunza kuti he munotesta food mega munodi it's difficult kukondrola mwana asi wako kana kuti mwana wokuti wakangotanga kumboziva vhiki yapera unomukondrola sei vasengi chimbonditsanangu chimbondibatsira ipapo akondroleki ende unenge usingazivi kuti ukamukondrola newe yaunoda mubereki wake anoti chii amen mune munhu ane marairiro anoita mwana wake inini mozachozonetsa vasenge ndo kana ndichitaura it's not like ndobreaka kuti zvoshamisira kuti ndoti handina mwana but ndo effect iripo saka inini maybe makontrol andichita kana kuti Diamond kabrother kangu kakarigire 7 ndikada kuzviita the same thing kuna kuti kune vamwe kana kuti kune wenyu mogona kusazvifarira saka pakadero unotongoti inonzi social distancing yako but don't get us wrong guys, we are not saying kuti we are not in good books nagogo totoseka toita sei zvese because ini ndakazvitora senyaya yekuti zvakatoitika project ngaendere mberi ipere because ndosaka takuda kupedza but then sekuti ndiri munhu woka ndinombosvika panguva yekuti ndikazvifunga apa pangu pamwoyo panopisa panotorwadza because kubva nguva pane 2 to 3 weeks zvaitika asi asandaona vabereki vangu asandaona kana hama dzangu ndingoriwo muno mudondo because ndakavakonzida kuti vachahwa sei vakasvihwa nyaya iyoyo zviri nani kuti ndinovambudza kana kuti izvo zvinyange vakazozvinzwa izvo kana hama dzangu dzikazvinzwa at least zvakatika like 3 weeks ago or 2 weeks ago tatopedza project nekuti inini pandakaenda pepe vazengi tava chokwadi mangwana acho makazoshanda sei mangwana acho takazoshanda sei hatina kwakazonaya plus ndakazonyanya kuti papasina mvura saka makangoti papana mvura ti hatikwanise kuti ticontinue tishande ende kwakazoti nayei saka musi wandakanotora Matthew kuchiredzi kutodzoka naye ndo the same day ratakatotota mvura nekuti basa ricontinue saka those 2 days musi wokutanga kwakanaya second day kwacho ndonga pakabuda zuva hapana chakakwanisa kuitika because handisipo papasina mvura muona kuti vherisa yange yakakosha zvisingaiti saka papasina mvura pakanhu makakosera vakagara vasina kana purani yekuti mvura yocherwa sei then asipo zvino purani yakazobuda saka ndobva totanga kuchera futi mvura from that day then uyu womukomanawo tatakuta kuti zvinhu zvake zvinge zvichienda mberi because papasina jecha ndopepe pandaizoita vhidhi yekuti tichita majenerata sei because this time ka vanhu hapana zvamaiziva but inini ndakatanga kuta overwork myself ndichitakura and with my verisa ndo papabva kuti kanyaya yayo saka now I was overworking myself because ndaida kuzama kukangamwa ndichitakura guys ndakasenga mabhaketi manzwa ndakasenga mabhaketi because at this time mind you ina handina kansela kaini ana munhu anondiunzwawo kuti ndigagara pasi ndotanga kumuti what inini pandirika inyaya ikatongoitika ndofana kuzvisolva ndofana kuzvirwadzirirwa ndofana kuzvifadza futi ndirini zvese ndichibuda neanza yachoni saka this time ndakatongozvitambira kuti ndo zviripo ndo zvitongoripo ende munhu anenge angotasa vasenga vanenge vanitasawo ndikasauya nemvura kusaka sistere ndoita sei hapana mvura ndotongoenda mvura kuya guys ndakajima mavhaira taita kujima kubvisa pain wati zvese then vana uyu vakazouya but ndikangozvishingisa ndikangoti ndo zviripo guys what can I do but obviously zvakandiaffecta and I won't even lie to anyone zviro zvinokuaffecta zvakafanira kuti munhu iwo ukati wadhuma munhu definitely unotoaffectika ina hangu handina kudhuma munhu handina kutsika munhu but the feeling yekuti ndakafamba nemota munhu anga ari pasi pemota I think inoaffecta kuti une wakufunga kuti saka ndafamba sei ini nothing ndakaramba ndichifunga kuti ndarivheza ndamutanyanga ndaita zvekumuita sei saka zvese izvezvo zvakandikuwadza mupfungwa mangu nekungoti futi the fact yekuti ndakasvika mwakavata pandaifanira kupfuura napo hope chaipo ndikamuridzira bhera akanamba akambogara zvake ndozosimuka zvakandikanganisa mupfungwa mangu but later on ndakazotaura nethe family yacho kuti guys now tachikwada zvinoitira zvakanaka pepe ndakachositaura mamiripo kamuswa ndikazvitaura kuti ndapapa naMatthew
because like I felt like ndaifana ngozvibudisa kuti I think kana pakadai vana ngavasatambira vari padhuze nemota so that tese tigare tiri safe because handizozivi mangwana ndikona mudhuma ndisingazvizivi by mistake even ipapo pamwe ndendatomudzinga nditomunoti uyariko but nekuda kuti vana anogona kuti hamsikanzwa anouya pasi pemota kana ngodhuka usingazvioniwo saka kuti tese tigare tiri safe ndo zvakazviripo asi semunhu ka like I said kuti definitely ndakatozokuona mumwe musi kuti I think ndofanira kunge ndine maanza ese ekuti kana chakati haichipo so ipapa asati ari muriwo asi veji asati anara so zvichafamba sei saka pamwe kuda kuti izvozvizvi pamwe ndichafanira kutombomhanya kuenda kunotsvaga mavheji kuti tikwanise kubika sadza saka ndezve zvimwe izvozvo wanenge wakuti tasaona senga vaya kuti saka sister wada kuti tiswere tisina kulairika kuti swere nezhara maona manje zvimwe zvezvinhu izvozvezvo but vana senge sei musingambondibvunza kuti sister are you okay pamwoyo penyu muri sei izvozvo hatinyanyi kuzobvunza asi tikangoti mamuka sei mukati po gaisika haya musadera mana mombozera kuti pandomenda uchiredza kugona kuti kugwadziwa nezvinhu zvezvi zvaitika mutaundi muya mai muchiziva kamai musingaziviwo hatisingazivi mozera kuti chilaptop changu chandishanda chakubasa chakadonha pamusoro pemota ruini hatizivi nestress unokangangwa guys like zvinoitika teningoti sister vakauya vakatipa basa tikashanda vakatibikira tikadya bo zvese zvimwe zvada mabasa tingainaso ndosaka paipe muchizonzwa nchitira ini ndada sendaunamba and the way andeichotavagara nchitaura naye kuti da kuenda kukumbaka it's not like a way excuse me yekuti ndikuzvonda mbuya vanoziva navazenga kuti kuzvonga ndangozvitaura mangu pavideo ka you guys you were supposed to know kuti akazoenda kukumba iko ndakaita sei because definitely you know kuti I've been documenting nyaya dzekuno kubva mheno last month iyo saka mukazongona pamwe aenda mozi akanegleta gogo it's not like that but ndo some of the things amunofanira kuzongonzwa kuti maybe ndinoenda zokupa mwe inini personaliwo kana kuti physically kana kuti mentally ndogona kuzokurirwa mumwe musi you never know ndiri munhu amen asi dai ndakazibvuma kukurirwa dai ndakainda but ndakakwanisa ngozvikwanisa kupesa project after ndasvipa 2 days of break yangu iyoyo then izvozvizvi ndikuno but dzimwe nguvawo ndomanyatsofunga vabereki vangu because pane pakambogwara mai vangu kumakumbo vabereki vangu because pane pakambogwara mai vangu kumakumbo handakwanisa ndanovaona but ndaida kutonovaona saka ndizvezvizvi dzimwe nguva ndechimbovafunga sei ndakatonovaonawo kuti ndiwo kuti makumbo akapora here nyange akapora still the fact yekuti vakambondiudza kuti makumbo akambovagwadza ndifana unovaona ndotoaizvo handizoziva kuti vambeu vakatengawo ndikavapawo nangu 10 kg chembeu chaicho chinobva kwandiriwo ndo hamwe yangu kufarawo saka mvura maimanje pamwe nenge yakuda unaya saka ndechimbovafunga asi ndatanga ndambonoona vatete maidrasira ndo pane pasura ndakatirairweko saka ndozvezvimwe zvinhu guys zvekuti that's what exactly affected me paproject the rest aiwa tinomati mapetty issues we can actually solve pane 2 more story times kana kuti ndichazibatanidza pari 1 so that you can understand kuti in as much as you're also doing a project you're not only doing a project but maybe you are the one who was sent by God to reunite among my families. Alright, zvokuti pane story yavaekera dai zvinhu zvezve zvisina kuwangwa ndiri panapa hambofungi kuti dai pakatanga rimwe dhirama nyowani ndezvipi alright yanga yakapinda ndogara ndichimbozvifunga kuti mwari ane chinangwa nataura henyu maybe ndogona ngoiti turu because it's not like a long story I should tell zvokutodero kuti like we can ndita zvokuti tichitaura nezvakanaka saka kuti pane dzimwe zvokuti pane maincident anenge akaitika kuti 2-3 years ago example asi kuti ndopazvikaitika saka wazongosvika kunoku zvinhu kana zvezvakaitira kuti pazenge paine bopoto zvozodiscover pamwe nekuda kuti svika ndozvazama kuti tichizoonesa kuti dzimwe nguva nyaya dzezera ukata zera riyaya unofanira kuti konsidhawo taura henyu saka ipapapo ndakatoplaya kapati kangu katikaitawo tikadosiyawo kadhura kedu kedrink but that was not a payment kwangu riko kuti tikwanise kusvikawo but ndakumbofunga kuti ndichaona ndichizviita izvomumwe musi kusvika vadi
vakutaka kushanyirana vachiti takati takakangasa pakati but zvese zvikwandiri that's nothing hazvina ineni ichandoda kungoona nechekuti vari kufara chete ene ndokazviudza kuti nene nyangwe ndikaziva kuti iyo seipapapo ndakamira kuti zvinge zvichiitika because ndakaona sekuti ndikasatovabatsira apa panguva iyi chokwadi zvajesu kristu pane munhu achatogwa advantage of ende ndaitongoonawo kana kutongoti pamwe zvogona kuzotanga futi imwe nyaya nyowani yanga iri unnecessary kana kungoti vanongotaurana zvopera ingoti sori zvopera saka am happy kuti mwariwo pamwe akandituma kuti ndinge ndiri panguva iyoyo ndotofarawo ndichivayananisa ndandambofunga kuti nezera rangu ichi tichange ndichienda samunyaya vazenge vakatozotawo munyaya vazenge vakazotumwawo kunyaya kwandiriwo vazenge vakasvitsa ndikati aiwa dzoserai shoko tikazonzwa kuti avakazopedzerana zvakanaka ndozvitenda mungati handina kushanda here makashanda zvakashanda ndivazenga nyangwe zvikanzi ndachinda uko ndokwanisa kuinza mukwanisa kuinda mungobhuta muchifona kufona ndofona ndirega murume wangu andi anondichengetera mbudzi apo murume wangu anondichengetera mbudzi gaizi saka ndozvezvimwezvo gaizi so it's not like kuti kana ndikandienda kumba ndikutiza kana kudhamba munhu I think I need that as well because by 2 months imi munadzimai venyu mune vana venyu mune chii zvese vamunopota muchiturana nawo nhamo ina handina but zvisineiwo inini I was saying kuti by Friday iya takatasana nayo ndofanira kunge ndakuenda kumba but pakaita a change of plan ndinongokuudzai kuti izvi pachinyaya kuda kuti pane munhu wakwanisa kuti ndoda kutenga mazen'e I can stay considering that ngirini chete yekuti pane zvavapo but kana pasina ndinongoendawo tozozviona kuti zvakamira sei kana pasina by next week Friday ndichamirira kusvika Friday ndonzwa zvakamira sei but ndendiri kuzaka saka pamwe kusvika Friday ndikapakasa any change I might sacrifice ndodzoka ndichingopesa zvasira because ndinendiri kuzaka handisi kusvika ndichingwe namba straight ndongodi ndodzoka ndopesa because ndikahwa kuti roofing is only 1 or 2 days saka haisi long process yekuti ingatogwadza but by Friday pamwe but because mangwana tinowedzera zvimwe mapuranga pane vakati vari kupiwa mapuranga nezvipikiri saka ndozvatinowedzera neva matoilet sitaveve thank you very much saka ndangoti share this actually story that was actually very emotional and that actually affected me to that extent maybe ndaka overreact what do you think muna kuoverreacta but ndo zvazvazvitori makatofila ende hachero munhu unotofila kuti apa dei kodei ndadai ngadei ndatodai ndo zvakatoitika ine ndakatanga kutoona ndichinda kukoti guys ndakatanga kuona ndichinda kukoti ndakasungwa cheni handikunyepera ndo zvandakatanga kuona ndakatanga kutoona ndakaiswa cheni kudai so mumaoko angu chinzwa kauraya munhu ndo zvandakatanga kuona shuwa kuti achokwadi apa vaizoita vanhu vaviri vaunenge wakuya ende vana vanyamunhu apa ngaseka zvinyapakashata saka apa mashoko ekupesera mungangotaura kunyanya yakanangana nenyaya iyoyi yatachitaura nezvayo ndoda kutenda hangu sister kuti zvakaitika zvavari kutaura izvozvizvi vandoda kutenda pakuti vakakurumidza kupora mwoyo wavo vakadzoka tikaendera mberi nebasa ndo zvinongoitawo satani anenge aida kupfiringidzawo chinhu chinenge chatangwa kuti chisabude zvakanaka chigove nemitauro yakawanda wanda inove iri against chiproject saka ndotenda sister kuti let's carry on zvinouya zvichidarika atende saka I think because ndakaichengeterera hangu kuti especially because I knew kuti vamwe vanhu vanogona kufunga kuti wakuti zambuya ndo zvazvoitika vanhu avo handingati hapana vanga vati vazvoona nekuti hapana anokwanisa kuti ataure kuti zvazofamba so nekuti vanhu vanongofunga kuti sister pamwe vanenge vambobuda asi vanodi vanogona kudzoka ndisingazivi kana pane vamwe havo vanenge vahwa nanatindo nanani kuti yakamira so asi iyi yakangoitika asi hapana vekunze vakambosvika pakuti vabvunze kuti
sister vapo here zvanofamba sei hapana. anga ari mawani ndibodi kunyebera sandambo. And I was once traumatized, but that incident, and I pray, I'll keep praying with Marika. Society please. So what's especially with projects? Says Zulu Kudondo, one watch only Matanga was vanished, Matanga Casrol, the CGP, Suzagazo, Akuna no supposed to be seen. I don't want to check it out. Check it out. My viewers are going to check. So I take a and just see if you could see like incident. Let's say such as it got but Bangway in the Ifunga one this. But anyway, so I take and now what guys, because I was disappear. Like if I suppose I take up and I'm going down to ping on a poor town. Vakatoita PP taura henyu aichokwadi vakatoita PP saka ndikasata constantly kura manchizvitaura that doesn't help as well because vakufanira kunyatsa kuona picture yekuti soon project iri kupera chero vanofanira namba kwavo ende kuti ndakakuenda namba kwedu before maybe kitchen pamweya nerufinga haikusi kuti ndaramwa kana kuti chii inawo yekuti ndikuona kuti ndikura but rufinga yacho tikuiwana kwati tikushayiwa ndo zviripo kana ndaiwanawo definitely ndichamira kusvika uyu ndosaka mutoona tichingobatawo nemadhaka chasei zvamuona shina yedu kumbobatsira kukanya-kanya nekungokandawo madhaka tichibatsira methi because it's not easy. Saka naiyewo ane matargets akewo but kanawo by Friday ndikaonawo zvatetawana definitely I'll stay kusvika yapera. Vanhu vanokwanisa kuonagirwa nekutype onzi gara but then do you also know how I'm feeling mumwoyo mangu and gaya kuti I'm my own counselor. Ona manje I'm my own source of joy. Indikatsamwa paproject mese munozvida here hatizvidi musiwana ndakanyara weya munobva manyara were takatonyara ndakabva ndakatonyara nokwadhiniwa nezvimwe zvinhu zveshika kana mumafoni ini manje handisi type inonyara indobva ndataura kuti amana unaiwo zvandaitwa nemunhu amana zvinoita werezvi ndototaura kuti zvindikude pamowa aimakazvona ndogara ndichitaura amana situation iyi amana zvoita were zvandaitwa papa guys ndakadza papi mundiudzowo kana ndatotadza tonzati but maybe mabhaiza pakadai so kuti ahobho pangu ndasina kuzviona ndogara ndichitotaura because ndakatoona kuti ndikatozonyarara zveshindigwadza kazhinji kacho okuye ini ndinori kumanda kuto like I said pamwana anofungwa ndiri simbi isingawi apa ndotohwawo guys but anyway chakubatai zvakare pachikamu chinotevera hatichakubatai zvakare pachikamu chinotevera. Bye bye. Thank you for supporting us. Hello.